Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti zvinhu zvangu pazvakazototanga kutofamba. This was after ndabatsirwa neimwe n'anga, vamwe gogo, so vanhu vazhinji vanotovaziva even though ndiri mufundisi. Mukomanashi upenyu hwakambosvika pakuoma zvekuti ndakatombofunga kuchisiya chifundisi ichi. Saka nyaya yainge iripo ndeyekuti mudzimai wangu ainge aine chifanho icho chainge chiri paari chainge chichida kugadziriswa. Mukoma tainamata, taitsanya, takazama nepose patainge tichigona napo tichiti zvimwe kuda. Uyo ainge akatisunga ainge achazotisunungura, but upenyu hwairamba huchingooma chete. Saka takazoti nerimwe zuva taenda kuconference kwemapastors. Ndakati ndichitaura neumwe uyo wandaiwirirana naye, takaenda tose kusame Bible school. Saka ipapo patakaendako ndakabva ndatoona kutoti ainge akatobva mukutenga imwe motikari, achitondiudza kutoti ainge ava nemotikari dzaitosvika 6 kumba kwake, ende dzainge dziri motikari dzakanaka mukoma. So ndakangoti God has blessed you. Saka akangondibata ruoko rwangu akabva anditi, hongu, God has blessed me, but handitonoziva kuti isusu tiri vanhu vatema. Dzimwe nguva unofanira kuti unge uchipota uchirangarira vari pasi. Saka ipapo paakanditi kupota uchirangarira vari pasi hazvina kumbopinda mumind yangu kuti ainge akatoitawo bira rekutotenda sekuru vake avo vagere paari. Saka I then returned back home. Upenyu hwakaramba huchingooma. Ndopandakataura namadam about that issue. Ndikati friend yangu uya akabva mukutenga imwe motikari, zvimwe kuda kana kuri kunze ndikambotaura naye maybe anokwanisa kutibatsira nemari. Mukoma, that was when pandakabva ndachizoendako kwaanogara ndokubva ndataura naye ndikamukumbira mari. Saka ndamukumbira mari kudaro akabva anditi, mufundisi, mune nguva here yekuti munombopota muchitendawo vadzimu venyu? Mukomanashi ndakatoona sekunge ainge achitoda kutondijoinisa satanism. Mari yake ndakazoigamuchira hangu nekuda kwekuti ndaiziva kuti vana kumba vainge vasitomborina kana chikafu. So mukoma, ndipo pandakabva ndachizoudza madam vangu zvose zvandainge ndaudzwa neshamwari yangu. Saka mukadzi wangu akabva atiwo iyewo aiva aine hope idzo dzaaigara achingorota. Iye aiti airota akamira padhuze negungwa, then mugungwa imomo maizobuda umwe mukadzi anenge akabata gold, obva ati, ndikuda kukupa goridhe iri asi iwe uri kundiramba. Mukadzi uya obva adzokera mugungwa muya, then obva achizomuratidza kuti ainge achazofa achitambudzika ari murombo wekupedzisira. Saka pandakaudzwa nyaya iyoyo nemudzimai wangu ndakabva ndati, zvinotoita sei? Akabva ati, kutadii tamboedza, because taraimoni kuti tava nemakore nemakore tichingonamata. Mukomana achi tainge tava kurarama upenyu hwairwadza zvekuti vana chaivo vaingoenda kuchikoro vasina kana chavainge vainacho. Vainge vambori kuboarding school, but vakazogumisidzira vava kuenda kugovernment school nekuda kwenhamo. So takabva tachizofonera shamwari yangu akati, it is fine, munokwanisa kuuya kuno kumba kana kuti ndinouya ikoko. Tikabva tati mutouya kuno, because kana mari chaiyo yetransport hatina, kana iri semotikari tainge takatotengesa motikari yacho. So mukomana she ndakabva ndachizotanga kutaura nefriend yangu apo paakauya akandiudza kuti ivo vainge vakaitawo bira mushure mekunge varova makuva. Upenyu hwavo ndopo hwakatanga kutosununguka, asi vakazviita in secret zvisingazivikanwi kana nanezvake. So takabva tachizodecidawo kuti tinge tichiita izvozvo. Takaenda kumusha
kutaura nevabereki vemudzimai wangu vakamboramba zvavo, because ivowo vainge vatori madhikoni emuchechi, vakaramba vakati vainge vasingakwanisi kuita zvinhu zvakadaro, but nekuda kwekuoma kweupenyu mukoma takatongovaudza kuti ivo ndivo vainge vava kutotisungirira manje, because vana vainge vachitambudzika, mari tainge tisina. Kana ipapo patakatoenda kumusha takatoita mari yekutokwereta, vakazotoita zvokutotengesa mbudzi 2 kuti tinge tichizokwanisa kudzoka kuHarare, apa tichiziva futi kuti kumba kwainge kusina kana chokubata. Saka ndopatakazotanga kuronga mukoma. Chakandishamisa ndechekuti kubva zvatakatanga kuronga nyaya dzacho, upenyu hwakabva hwachizotanga kusununguka. Kana mabatiro awo atainge tava kuita mari, inini nemudzimai wangu ainge ongoita laki zvekuti ipapo patakati tainge tichida kuti tinge tichizorova makuva zvekare nekuzoita mabira acho, takatobvunzana kuti saka mari dzacho dzichabva kupi, isusu tisingakwanisi kana kutenga hupfu chaihwo, taingorarama nehupfu hwetumatsunami nekukwereta zvekare. But ipapo takangotanga kungoita laki, mudzimai wangu akatovhura bhotiki. Kwaitengwa mukomanachi kubhotiki ikoko, kuita sekunge vanhu vari kutenga chingwa, vanhu vachitenga hembe daily, hembe dzinodhura. Kudzamara tazototanga kutomaketa bhotiki iya kuchechi, zvekuti vanhu vazhinji vainge vachingoenda kushopu kwedu vachingonotenga hembe chete. So ndozvakaitika izvi mukomanashi, kuzosvikawo tichizotanga kuita mari inini nemudzimai wangu. Asi ndine nguva dzekuti kana ndakamira pamberi pechechi ndichiparidza, ndinoti kana ndikatarisa vana vesangano vandinotungamirira, kunyanya vaya vanotambudzika, vanouya kwandiri kana kuti vanoenda kune mudzimai wangu vachidemba, mwoyo wangu unobva watanga kurwadza. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndodawo kungoziva kuti zvandakaita izvi zviri wrong here, ndoita sei. Kune vamwe vana vesangano avo vanotambudzika chaizvo, ndodiko ndopota ndichivapawo here maadvice iwawo ekuti kana zvichiita vange vachiendawo vachinobatsirwa, ndozviita in secret here. Kana mukaposta nyaya yangu mundisevisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, pakaipa hanzi takazotoita zvechivanhu ndo upenyu pawakazototanga kutosunungukawo. Hanzi ndikutsvakawo advice, vari kuda kuzivawo kuti vozvifambisa sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, mukoma vedu ava, panhau yekuti vopota vachikurudzirawo here in secret vamwe vana vesangano kana kuti kwete. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Iniwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndinewo shungu dzekuti dai ndawana murume achakwanisa kundiroora, but mukoma ndakambodanana neimwe mbinga apo pandainge ndichiri kuZimbabwe ndisati ndauya muno muSouth Africa. Muno macho ndakamboedzawo kudzikama, but nekuda kweizvo zvakaitika mukoma apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, pandaidanana nembinga yangu iyoyo, mukoma yakatondibudira pachena kuti iye ainge aine chimupurwa chake icho chaipota chichimupa mari. Mukoma ndakazvikanganisira upenyu hwangu. Ndainge ndiine murume wangu ainge ari musoja, saka mari painge pasina, upenyu hwainge hwakaoma, ndaitawo zvekutengesa. Saka ndakazongosvikawo pakungoita give up, ndikabva ndati zviri nani kuti ndikotanga kungoita zvemaboyfriends, because pamba patainge tichigara ipapo
taigara takati one day, then paiva neumwe mukadzi uyu aigoti murume wake pese apo paanenge ari kubasa ainge ari mupurisa, pamba paitouya maboyfriends ake, saka aiwanzokupinza maboyfriends awa ari masikati vazhinji pavanenge vari kumabasa. Saka inini naye nevamwe vakadzi vaviri ndisu tega tainge tisingaende kubasa, saka aitozviita tichitoona uye zvakare tainge tisingamboudziwo varume vedu. Saka mukadzi uyu mukoma aigara aine mari, taitoti kana upenyu hukaoma paya taitoenda kwaari tichinokwereta mari, ndokusaka tainge tisingamboudziwo varume vedu. Saka one day takatoti takatogara tichitongodemba nhamo, akabva apinda mumba, ndokubva achizobuda mumba ainge akabata mari. Mukoma ainge akabata $1,000, akabva ati imari iyo yaainge akapiwa nechikomba chake, ende ainge achida kutoenda kunopa amai vake mari iyo yokuti vange vachimuchengetera, nekuti ainge achida kutanga kuita project remabroiler kumusha kwavo. So mukoma pandakaona mari yakawanda kudaro, ndakabva ndachiva lifestyle iyoyo, ndokubva ndachizotanga kuitawo zvemaboyfriends, ndokubva ndachizobatwa. Mushure mekunge ndabatwa mukoma ndainge nditori kumba kweboyfriend, apa ndainge ndamunyepera kuti ndiri kumboenda kunoona sisi vangu. Saka akabva achizongoenda straight kumba kwasisi vangu, ndokubva aona kuti ndainge ndisiko, akandibvunza kuti uripi. Ndakabva ndatadza kana kupindura, kwava kudzima foni yangu, handina kana kuzotodzokera kumba kwacho ini. Then ndipo apo pandakazotanga kugara somewhere apa ndainge ndava kutongolinkwa nefriend yangu iyoyo achindipa maboyfriends. So ndakazosvika pakuwirirana zvakare noumwe mukadzi uyo ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake, ndikatotanga kutopinda mumabhawa. Mukoma ndo pandakabva ndachizosangana noumwe murume. Ipapo mukoma ndainge ndava kutorarama life imwe yainge isingachanzwisisiki, apa ndainge ndisina basa nazvo kuti munhu wandinenge ndichidanana naye kana kuti anenge andikecha takondomaiza here kana kuti kwete. Saka nerimwe zuva ndakati ndiine boyfriend yangu iyoyo akatanga ari client aipota achindikecha, tainge tiri kumba kwangu. Akabva ati iye ainge achida kuti ange achindipa mari yakawanda kwazvo, akabva anditi even though ndichida kuti ndike ndichikupa mari, but ndikuda kuti iwewe utange wambondiitirawo efavor. Ndikati unoda favor yakaita sei? Akabva ati kwandiri, shamwari zvinonetsa kutaura. Akabva ati kwandiri, ndipe mvura yekunwa. Ndakabva ndachizonotora mvura ndokubva ndamupa glazi riya rainge riine mvura. Akabva afuridzira muglazi moya moya, ndokubva anditi ndinge ndichinwa. Akanditi ndichazorota hope, ende kana ndarota hope idzodzo ainge achazondiudza mangwana acho makuseni. So mukoma mushure mekunge taenda kunorara ndo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndakamurota iye ainge akabata mupurwa achiti mupurwa wangu uyu uri kunzwa nzara shamwari, handizivi kana uchikwanisa kundibatsira. Mukomanachi akabva achizondiratidza rimwe bhegi rainge riine mari, akanditi kana ukangobvuma kuyamwisa mupurwa wangu ndinokupa mari iyi. Mari iyi inenge yava yako, ndibatsirewo shamwari yangu, ingawani ndinogara ndichingokubatsira misi nenguva wani. So ndakabva ndachizototora mupurwa uya ndokubva ndatanga kuyamwisa, ndokubva ndatoona andipa bhegi remari. Mangwana acho makuseni ndakamuka makuseni nditori nestress. Akandibvunza kuti wai ndainge ndiine stress? Ndikati iwe ndakarota paine mupurwa wawainge wakabata uchiti wainge uchida kuti ndinge ndichiyamwisa mupurwa iwoyo. Saka akabva achizoti kwandiri hope dzandainge ndakarota dzainge dziri dzechokwadi. Musi wacho iwoyo haana kuzodzokera kumba kwake, akabva
kuti ainge achida kurara kumba kwangu achinditi kana hwava usiku ainge aine zvaainge achida kuzondiratidza. Akafonera umwe driver wake, then mari ikabva yachizouya nadriver. Zvechokwadi mari iyoyo yainge iri mune chisecho chainge chiri cheblack chainge chakazara nema-US dollars. Akanditi ndo mari yandichazokupa iyi, but ngatimirire kusvika kunze kwasviba. Mukoma takatombobuda tikaenda kuma-outings ndokubva tachizodzoka zvedu time. Akabva anditi ngatitange tambonwa doro. Then takati tanwa doro paya pandainge ndava kuda kunodhakwa ndopaakabva achizokurura hembe. Akati akurura hembe mukoma ndakamuona achishanduka akabva achizoita mupurwa. Akabva ati ndiyamwisirewo mupurwa wangu. Ndokubva ndatanga kumuyamwisa. Ndainge ndakatomubata kuita sekunge kamwana kacheche. Mupurwa iwoyo wainge wakakura mukoma, so ndakamuyamwisa kusvika ndava kunzwa kupera simba. Then ndo pandakabva ndangobatwa nehope. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakaona kuti ainge asisimo mumba. Apa foni yangu ndakaishaya, asi mari yainge ichiri mumba iyo yainge iri muchisecho. Ndakangoti ameno, ndokubva ndangotora mari ndokubva ndaenda ndikanotenga imwe foni mukoma. Ndakaedza kuti ndinge ndichirejista zvekare line randainge ndichishandisa. Handizivi kuti ndakaedza kangani richingoramba kurejista line iroro. Apa manumbers ake murume uyu ndainge ndisisina. Ndakatomboenda uko kwaaiti ndo kumba kwake because ndaimbopota ndichienda ndichinorarako ikoko. Chakandinetsa ndechekuti ndakatosangana nomumwe murume akandiita rough, akanditi ibva pamba pangu, uri kutsvakei pamba pangu. Murume uyu mukoma aingondiudza kuti ane mabusinesses, but haana kana rimwe zuva rimwe chete zvaro raakambondiudza kuti mabusinesses angu andinorana ndinorana mabusiness akati neakati, uye zvekare maoffices angu ari pakati. Taingova vanhu vaingodanana chete tichingonakidzwa neupenyu. So ndozvakaitika mushure mekunge ndaona kuti murume iyeye ainge atondidhampa asisina basa neni. Ndakaedzawo kuti ndinge ndichitangawo kabusiness nemari yandainge ndiinayo. Imwe yacho ndikabva ndati ndainge ndichida kuzotenga stand kana kutongotenga imba because yainge yakawanda. I regret mukoma because ndakazopindirwa nematsotsi mumba. Mushure mekunge ndapindirwa nematsotsi mumba ndakabva ndachizotorerwa kamari kamwe kaya ako kandainge ndakachengeta ndichiti ndiyo mari iyo yandainge ndichida kuti ndinge ndichizoshandisa pakuzotengesa stand. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nawo dambudziko rinongoitika kwandiri nderekuti nguva zhinji ndinowanzokurota zvekare ndichiyamwisa mupurwa, uye zvekare ndinoti kana ndikadanana nemurume uyo wandinenge ndichidanana naye, murume iyeye mukoma anoita siki kazhinji inotanga iri drop iyoyo inenge isingarapiki. Kunyangwe tikaenda kuchipatara kana tikapiwa kunyangwe mapirits aya maantibiotics inenge isingarapiki as long as tichingodanana chete anenge aine siki. Then tinozongoti kana tikarambana inobva yangopora yega. Iniwo wacho kana kuri kunziwo ndikaendawo kana kuchipatara handimbobatwi siki, ndinotongonzi zvese zviripo, panenge pasitomborina kana dambudziko. Ndakamboitwa matest mukoma kudzamara ndatoita zvekuenda kuri kulaboratory vakatora zvavakatora pandiri ndichiti please nyatsonditestai kunyange kusvika mubhonzo, zvimwe kuda siki yacho yakawanda mumabhonzo. Asi no mukoma vakanditi I am okay. Asi kana ndikangorara nemunhurume chete, munhurume iyeye anorwara zvekuti munosvika pakumunzwira tsitsi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndakabvuma kuyamwisa mupurwa. Let us try to talk with her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.